Ari kuvhunduka nzvimbo zve one day then handingati maminutes ndikati zva one day ndingandotonyepa nemaminutes eh, angoti makumbo angu nemusoro zviri kurwadza ndangomusiya ari pamba akagara tiyoenda nekumunda manhero acho kuma 3 3 anga kutotamba zvakanaka makandoita zvamakanzi munoita Eh, sevanhu vasinganyatsoziva takandotraya zvataifungira kuti ndizvo zvinoitwa zvacho ndakaenda naye musikana ndikataurira mai vangu then mai vakanditi ah, ini zvasingachaoni nekufamba tsvaga chekumutakura mwana muende kumba mukasvika kumba mondodai mondodai motsoka saka ndakaenda kumba nemusikana ndika ndandotaura na nehanzvadzi yangu tatabvapo tataenda kuna munin'ina wamai then ndabva ipapo takatandoita zvitaita tatadzoka tataenda kudzoka kuno Alright, zvichireva kuti makamusomera makaita zvamunofanira kuita kudzidzi kwenyu nditi aiwa kana makaita kudaro zvakanaka ndozvega zvatandiri kuda kuti tizive kuti makasumira here sekutaurwa kwazvakaitwa ndizvozvo ndakaenda naye ndikandodaro alright aiwa tinotenda Nesuwo tinotenda nemashoko akanaka. Tinotenda. Saka Melissa, kubva pawakaenda kumba tiudze zvimwe zvawakasangana nazvo because ndimi ka imi munosangana nezvamunoona zvatisingaoni bese. Pandakaenda kumba ndakaenda ndakanorara Maonero acho pandarara ndobva ndarota murume anga afuga machira anga ane ngundu hameno chinhu changa akabata muoko bvatanga kundipukuta nacho kumeso nemakumbo bvatanga kundidira raisi hameno chimutaro chacho ndandisingatombochinzwi chaitaura ndobva ndatopepuka. Alright. After wakazosangana nechii futi? Hauna zvawakazomborota futi tobva ipapo saka uchikanganwa zvichireva kuti hazvishandi because chinhu chaunomuka uchiziva chiri serious ndo pamwe chatinoti ndo chinhu chinenge chichishanda ndo chinhu chatinenge tichiti pamwe ndo chinoshanda saka hauna kana chimwe chawakazombosangana nacho waive kuuya kuhope kwako wana medium uchisangani navo saka tichitaura kuti chikamu chacho chakadarika ndo zvinhu zvatatoda kubvunza kuti uchiri kusangana nazvo here nekuti apa uda dzokera kuenda kuna mai wako ka Eh, maiyo ndimi mamune mwana titaurirei tinzwe Hapana hope dzaakataura dzaakangondiudza ndio dzaataura pedza. Saka ndibva ndamuti waudza here waudza here baba ndobva ati handisati ndavaudza ndikati unofanira kuvaudza. Anga akapfeka machira rudzii murume? Anga angopfeka faneni. Saka vati sekuru akayomba. Eh? Ameno. Ndanga angopfeke blue. Sezvakaita kungoita awo. Angone ngundu yake. Asi yange ine manhenge ewhite. Hmm. Saka tinotenda tete mumbo wabvunzawo mibvunzo yenyu sezvo murimi makauya nemhuri waine dambudziko vakupirai saka mochitangirawo ipapo. Sekuru ini handina mubvunzo bcause zvacho zvadachida kutoti tizivewo ka ah, mavhunzo. Oh, tabvunza kani? Ah, mavhunzo. Zvaunosoiswa zviya zvimaringi nezvimarice zviya zvaunozombozviiswa pauri kuti wakaroka wakarota sekuru vane zvebhuru ava nengundu yawo wonge uri kupi? Kwatirikiri. Homa munorara pamakafona paya ndichiti ndiri kuda ndiri ndotsvaga ndikuenda kuGMB ndikutora ndikuendesa chibage eh. then pandakabva kuGMB ndotora motobike ndirarudzika kumba ndotora ndakumba. Mabhonzo tanga munafamba. Kuzviita zvemaminitsi ndakatoenda ndakamuti handimuone kumunda kwandiri kuda kuenda pamwe unozoda kuteera ndobva ndatoenda kumunda ndobva atodzoka kumba ndobva ndatoona achidzokerako kumba ndobva atodzoka kumba atodzoka kumba ndakatosvika atobika hake chikafu chake atodya atorara hapana chaakatoitawo kumanheru ndakutogadzirira chikafu cheku chemanheru ndakamuti sekuru ansa wakauya muno iwo wachaenda kumunda iwo unofanoita sei unofanobika ini ndinenge ndichiuya akati ah mama ina handigoni kubika sadza ndikati mbodza iro nhasi ndinoda toda kutodya enda unobike ndobva atouya bva atobika muriwo wake atobika muriwo wake ndakasvika atopedza kupambira sadza rakuda kukwata ndobva ndakaona kuti ah, ndipe ndibike ndobva atosunduka bva atogara pasaidi ndobva akangoti ah, ndinonzwa miri wangu kuneta ndikati unosimbozviita here zvikanzi ndinozviita kana ndiri kunzwa kuda kudini ndiri kuda kutanga kurwara ndozvandinotomboita ndobva ndatomuti chimira udye sadza zvikanzi handisi kuda ndobva ndatomuisira kapeti ndobva atongomwa mbichana ndobva atosiya zvikanzi handisi kuda baba ndakuenda kunorara ndobva ndatomuperekedza kubva atoenda kunorara mangwana makuseni ndobva atomuka anga atombo ndobva tatongogara takatorara hapana pamwe pake paakazombondiudza kuti pane pamwe pari kumunetsa kunze kwemusiwo ndatoda hande unoone kumunda kuitira pamwe unozoda kuteera hako inini ndakusiya panapa unenge usingazivi kuti ndiri kupi ndobva tatofamba tichienda ndozvaanoita kana achida kutotanga anotanga kunzwa kumupera simba munhu wake kutanga kuguka guka zvese kupera kuneta ndakatomuti ndozvaunombozviita here ndobva ati ehe ndozvandinoita kana ndikuda kutanga kurwara ndobva ndati saka manje ndodii baba wacho wangu watobuda ndobva ndati saka ndodii mira ndipedzise kubika sadza ndobva ndatopedzisa kubika sadza rangu ndandati arega ndiite sei ndimbotarise baba pagadheni pamwe enda unojoinidza mvura ndobva ndatarisa pagadheni ndobva ndaona hawapo ndobva ini ndichisvika pamba iwo wachitobudawo neuko ndikati ah, ndandikutoda watonditokuendepi ndandoda kutokufonerai kuti dzokai kunoku melisa anenge ada kutanga kurwara zvitongopindawo zvakadaro Sakubva ipapa hapana hangu chimwe chandakazomboona kana pamwe paakazongonditi apa kana paine pamwe hake paimurwadza asinganditauriro hake handizivi asi ipapa akatondiudza kuti mama ini ndinonzwa kuneta ndikati chii inzara here aiwa saka chii zvanenge zvandinoita kana ndichida kutanga kurwara Saka machira wakaona ndeapi iri here kana kuti iri? Because tinawo tinawo ehuroyi. Bom dia, bom dia. Tiri bwino. Pene imwe muri bwino. Khalani pansi. Tione kubhuya. Ndabwera mwene wazvo. Ah, kulimba kwanu tiri bwino mudasara bzakadeka Takasara zvakanaka. Andika ah, imwe kusara kumui ndakabva kuti mudadza gwenga ha ndakabva kuti makadza gwenga tikupeza kukubatsirani maikugwenga basi Eh, makatosvika paine rwendo rwacho sekuru. Ah, ne kugwenga munokudziwa kupopota takabva kuti ha makari kupopota kwete kushoma Rini? Musi uya ndida kusiya nekumba kwanuya maudziwa Wamakatisiya kumba kwayo takapopota. Musi uya ndaka Matobva iyi. Ne Haasi kupopota achitaura sekuru. Ine pano makati rekati sekuru yatangaenda ndisare ndigwenge maningi. Tasara. Neine pano ndakaenda ka pamasara newanhu pamatanga kugwenga peno maigwengani kubve mwana wangu ana dzafa kana dzaturika bzinthu bambo maikha bzingani apo. Ha? Eh, ndakudziva kuti aikha bzingani penepo mamusana. Mamusana pana ari kudwara here? Tangonzwa kuti hanzi akanzwa kuneta kawanzi. Ibyo bzinaitika akhaliko muntu arapedzwa ribodzi kwabva zvaoma kuribe izvozvo so pabwera pano ari kudwara here kana kuti akaoma? Hanzi arwayi. Ah, mbani ivepo watiti nomubvunza mwana wako mubvunzeka ndauya mubvunze ukurwara here? Kurwara here munhu? Hapana kurwadza. Hanzi hapana sekuru. Wakafika kumba taurisa wakaona kuna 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 vantu vanouraya vanhu here kumba kwenyu kana kuti kune vanhu vakaita kunge Hanzi wakaona kwakaita sei? Kuita sei? Hanzi wakaona kuine vanhu vanouraya vanhu here kana kuti kune vanhu vakangofananawo newe? Hakuna vanhu vakangofanana. Vakabatwa zveutsinye? Hmm? Wakabatwa namanja mairi ndizvo? Ah, peno nkada kudziva kuti penango udafika bambo vhakubata zvisirizvo tangwe maako anenge asiripo asi bambo kana achikufuna anenge achikufuna mwana wako ngwako muropa wako nsizvo nandimano muropa wako muropa wako nsizvo ne ungapate muropa wako nakunze kwamanja kabi sizvo pavamuna panga kusina vamwe vana hereko? Toturiko asi toturi tudiki. Ende nkulu iwe pandiwega mukuru asi nyaya maitaura. Penango nakati kwangu kune wana vaikumenya wenango kumwe kuti Mumwe akaenzana naiye mukomana aienda kuchikoro aisaswera hake pamba. So wakuda kuenda kuchikoro? Unofanira kuenda kuchikoro. Sizvo? Eh, ngaende kuchikoro. Udarotanyi uri kumba kwabambo wako. Ndakarota murume anga akafuga machira eblue anga akapfeka ngundu yewhite akabata mheno changa akabata futi chechine manhenga vandikutomiswa nechinhu ichocho vandirova tsoka dzangu achipukuta daisona vatanga kudurira rice. Ah, majira aya blue yo ivoni yandidafeka kana kuti blue ine isina isiri retsonge rangu. Nenge yakatosiyana kaubhuru kwacho. Harisiri retsoka. Saka wati vati tinomubvunza kuti ndimwe wani. Vakamubvunza? Handime. Chinhu aisataura zvinonzwika ini handizvinzwi. Aitaura. Aitaura chingirezhi, chibargechi, aitaura chinyi, aitaura chindhere, aitaura. Ndombonyatsozvinzwisisa be. Saka ukuti sekuru wako haana kukutambira here kumba? Eh, Mano. Baba. Mudaenda here kuita chichawa kumba? Takaenda. Akatotambirwa, akatodirwa neraisi neraisi. Inde. Akachenurwa. Akachenurwa, akachopukutwa netsoka netsoka. Neraisi Vatotsigiswa hana. Ah, zvakatofamba zvakanaka. Akachenurwa. So munatinyi ndakatadza basa ndakagona. Aiwa. Mukuru akagona basa. Handizivi hangu kurongwa zvamukufunza. Aiwa, ah kana. Zvinhu zvakanaka zvamakaita kuti tive tine mwana tichimuona. Pane zvinhu zvandiri kuitika because nyaya tanga takamboitaura ini nangu ndonga ndichingotaura semunhu anotaura anongotaurisa pakutaura pananga ndichiita neumwe wangu tanga tichida tionesane but mapoints pakuonesana patanga tichiitsana ipapapa umwe anonge asingaoni zviri kumberi. Aha. Saka imwepo maizviona? Kwanga kuri kuti muono unosiyana. Munoona chinoitika chii sekuru ka? Pandaitaura namai wemwana ndaita sekuti kuakumbira. Ukachikumbira munhu haumhanyiri futi pamberi. Unomukumbira mai zvakanaka, ndinokumbirawo mwana so so kuti ndiwe mwana amboye kunoku. Umwe wangu ane mupfungwa dzake munhu. Wana ndosaka Mwari akati moyo iyo, haana kuti moyo uyu. Dai akati moyo uyu ka tese tine mutima one wakafanana. Saka pfungwa dzinobva dzasiyana manje. Uyu anenge achifunga zvake, uyu anenge achifunga zvake. Uyu akafunga kuti maybe ini ndikatora mwana akauya kumba kwangu ndamutora zvachose. Of which kwandiri inini kwete. Inini ndinoda kuti uyu ave ari free independent on both sides. Uku achienda, uku achienda. Saka ava nekuona kwavo ndoakarera mwana. Wabva wanafa nini ndapo nekuda kuwa titorera mwana wa. Saka of which zvamakaita zvakanaka. Akauya ndakamuona. Tikaenda kumba tese. Hama dzangu Waingotaura kuti tiri kuuya tomuona. Saka zvinhu zvakandonaka wakati mai wakamuona vachiri wapenyu kusaka kwababa iwo wakatoshaika kudhara asi no, no problem there. Rigado so imwe mudafikira makaita here zvandakati munoiti eh, zvatakaita ndakadai izvi hmm. patakabva panapa ndakaenda pamba apa ndogara ndopana amai wangu hmm. ndo ndasvika kuna mai wangu ndo andavabvunza nyaya yandakataurwa panapa Mai zvimwe waidaira zvavanoziva zvavasingazivi vakati aina zvandidinini handizivi so ndikandovabvunza nenyaya yamakataura yekanhu kamaiti kazibhokisi kaiva nehembe dzababa vakati akwete handina kukaona kanhu ikakako then ndikavabvunza nenyaya yehembe Zvikanzi ah, baba wako anga asina hembe dzavaisa kuchechi kana ndiri kukanganisa here uyo anofanira kundidairira because ndaimubvunza ndaivabvunza uyo aripo ndikasimuka zvakare ndikandobvunza munin'ina wamai wangu because munin'ina wamai wangu inini akachengetwa mubaba mama kumba kwedu isusu ndiko akakurira akazondoroorwa ari mumaoko mababa wangu akazondobva futi kumurume wake kwaanga akaroorwa akadzoka futi mumba mababa wangu ndakamubvunza mainini zvamaigara panapa pamusha panapa munganditariro kwehistory bijana here maererano namudhara mainini akati ah no zvinhu zvakadaro izvo Ah, hapana. Ndikabvunza kuti aiwa nehembe here dzaipfeka wachiita zvechichawa. Zvikanzi ah, kwete. Ndikati ah, sekuru wati izvo pane hembe dzababa dzisiri kuwanika pana paarea apa dzakatorwa nani. Zvikanzi ah, kwete. Hapana zvakadaro. So zvimwe zvekuti waipira madoro yes hawana kuzviramba bai vataiti doro taipira tichiita izvo taiita tichipira kumidzimu yedu ndokabhilifi kawo chitendero chavo i mean saka pahembe apa ndopakapa kuti rasisa rasisa aufuwi chini handingazvipokani nazvo kazhinji kacho handipokani nezvinhu zvinonga zvichitaurwa maybe one madhiri aiita asiri aisaonekwa nevamwe vavo saka ndoti muchidimbu ndizvo ndakandoita kumwana ndakaenda naye kumba ndikandotaurawo naye tiri two tikasvika mumba mamuchembere mumba mamai wangu inini tikapinda ndikandopirawo pana pachikuwa tichitaura kuti baba e, mwana auya mumusha mwana anga ari musango mubvisirewo zvinomurwadza zvese mweya yetsvina yese iri kumutenderera ibvisei mwana ndewangu tikabvapo ndikandomuratidza kumarinda kwakarara baba wangu takaenda tiri two naye tikasvika tikandotaura ava ndo baba vakarara apa idzi ndidzo hama dzimwe dzese dzakarara apa dziri apa idzi tatadzoka tatadzoka pana sekuru takutaura nyaya tiri pana pana sekuru pana pana pamusha pamai vangu ndakazosimuka tauya tese kuno takudzoka mai usiku wacho nemusikana kudzoka pamba mai vakandibvunza kuti mandoita zvandataura tikati aiwa taisvika tikaita hanzi bo zvakanaka saka kubva zuva iroro iro kusvika two minutes dzafura idzidzi mwana mupenyu ana dambudziko eh, handisingazivi kuti pachamuka futi pane hondo ichamuka here from ipapa kuenda mberi handizivi. Ipapo kana madaenda mukasuma so kana vana vanu vainga vasingagari kunze handiti kana makataurira vari kuzviziva kuti mwana ndewe pano Yeah. uko ambori kwamai kwasekuru Ndizvo zvichaizvo. asi mwana achauya kumba ndizvo zvamamuchitaura Ndakazvitaura izvezvo. Saka maita. Saka ndafunga dambudziko panenge pasisina. Tangwe ife pano tiri kuda kuti pabude dambudziko rekubvi zvinhu ndezvekumba kwawo zviri kumunetsa mwana handiti? Saka ndakati endai munotaurire mudzimu yenyu zvamunoita imi. Okay. Sizvo? Ah, ndakaenda ndikandoita. Ndizvo zviya. Zvikado. Ma tauraniwo tibve. Tabvunza vene kachire vabambo. Tauraniwo tibve imwe. Hapana chembotaura. Munashaya chanyu chakutaura. Ndichange ndakupasani mwana musina kutaura. Nditaurireniwo ndibve. Ndidzive. Tototenda kuti makaita henyu sekuru. Makatibatsira. Neya musati matenda. Hapana zvinangwa here zvamunofanira kutaura nekuona kwayo kwani imwepo. Kana wakanoitawo ini nokotaura padzuri ndikataura zvinonzi zvakashata saa mukuona ndikuti handina hangu zvekutaura Muda kutaura nekuti kuti zvinongonzi ndikataura chese chakashata. da kukupasa zvekutaura. Saka mwana akabva kukumbirwa kumba kuti amboende kumba munoda here? Hanuma hamuna chekutaura ndakupani zvekutaura. Handidi baba wanga watanga wambosvikawo musha medu Waite. kuti mwana afambe zvakanaka ngawambosvikewo musha medu baba ava Waite. mwana ari kuwana sekuru Taurani taurani zvinhu zvakanatsa kunaka. Baba wanda ndikukumbira kuti waite zvakati nezvakati nezvakati maringeni nemwana. Handizvo here nandi? Ndokuti vanhu tidzive. Havazivi kuti mwana wewanhu anga amuberekesi wana mahara hauzvizivi here baba waserera wachembera kusvika Apa hatina apa hatina kuronga kuti mukubarisa mahara basi. mahara Saka mahara mwana osvika zera iri mahara saka mungotini. amene ndachandotaura Ai nada ndini ndakubvunzani. Sizve. Ibvani pandiri kubvunzira. Munofanira kuenda mberi muchiona kumashure muchiona pamuri sizve. Haini sekuru handachandotaura Tetekani baba ava vane zvavanoita izvozvo izvo zvekuti kana wafunga zvavanoita vanongoita saka ini nachekutaura nandini aa tetekani mubve. Vanongoita zvavanongo Ngatikanirei pemangwana tichisiya. Penhasi tichisiya pemangwana. Sekuru musanyeperwa nababa ava vana ava vaienda kumba kwababa vabvunzei kuti vana vangu sikeni mubvunzei meriso waienda asi mabatiro awaiwaita baba awa ungasikapi mwana wa kana siripasi nyakuda akaenda kuholidhe kwacho kuti abva kuna baba kana sipo aiedhora Ko kana Kuti abva kuna baba. kobiri asina aenda zvibva. Saka inini ndiri kuionepi Asi inini kobiri pamwe ko inini ndiri kuchengeta asina ndiri kuiona mhosva kupi here? ndati inini ndiri kuchengeta inini ndiri kuionepi sipo yekumupa mwana ini handisi munhu wemurume iye munhu wemurume andakupinda kwakawanda kuinini Kuona kuda fanana here mwanangu? Saka inini ndini ndogona kuchengeta mwana uye agoni Ankabi handisi kuti izvozvo asi maonero anafanana here nandi mwanzangu kuona kobiri kuda fanana peno pamwe kuda fanana iwepo ndiwe mubare wacho si maonero ako biri anafanana so tangwerani oda kuti chii ko iwepo kana uchiona ah rekera iwepo ko kana uchiona mwamuna wako asingaoni saka bzine bzakubviweyo pausisiri baba vatangwana kuti aone kobiri Nyaya iripo ndeyekuti ivo bamukuru ava vanofanira kungoziva kuti mwana anochengetwa anoenda kuchikoro. Anodya chikafu semachengetero avari kuita vamwe wana vasiri wavo kumusha uko. Wavo wacho ngowachengete. Ndozvandingatogona kutotaura izvozvo. Chete. Wamwe wana wasiri wavo vari kugona kuchengeta. Wavo wacho nange wachengete semachengetero awanoita iwawo. Bedzi. Pamusoro ndero nyaya. Asiri wangu andochengeta ndewapi? Ah, vanenge vari kumba kwenyu ikoko. Eh, Obvious kune kutori nevamwewo vasitoriwo wenyu imimi. Ndosaka ndiri kuti chengetaiwo Melissa semachengetero amunoita iwawo. Inzai mainini. Inini ndinofarira chikuru sei pa chinhu chinotaurwa chiva chadarika kana kuti panowatata ndabva ndandadarika nepo. Mai Melissa pavakauya vachitora vana kumba pakune ndakatukana nawo ini. Aiwa, izvozvo Ah, zvatia- regai nditaure ipapo baba, ndipo ndopatangira nyaya. Muronzwa? Ini handina kutukana nawo. Takutaura kubva zvanhasi zviri kubvunzwa nasekuru chete. Okay, fine. Kuda kutanga izvozvi zvotanga nhasi. Kuti bamukuru ava ngavazive kuti mwana uyu anodya, anopfeka, anoenda kuchikoro. Semachengetero avari kuita vamwe wana vasiri wavo newawo wacho. Uyu ndewawo ngawangomuitire zvakafanana newamwe. Bedzi. Iwa mashoko akanaka andarambi, but inini the way yekundiapproacha nayo handifariri kutukwa pafoni kana kuudzwa pafoni. Ukanditaura mune zvakanaka kana ndinacho ndokupai, asi ukanditaura zvekuti unondituka pafoni, ah, kwete, handidi kutukwa. Ukanditaura mune zvakanaka-naka chaizvo, ndiri munhu anofunga. Makambofunga chii chamakamboita chamakafunga mina? Fine. Mai Melissa, pandaikumbira mwana wakati kudini? Haana kuuya. Mazuva aiuya acho mai vakamukumbira mwana ndikauya naye. Tikasvika pakuda kuti tiende kupolisi tosainira kuti mwana ari kuuya kuholiday achidzoka kuholiday. Makamupei uyu mwana uyu? Bhari sipo redhora makatadza. Siripazi redhora makatadza. Munoona Chindibvani. Ndauchikudaira nenjini. Ine pane chandiri kukukumbirai. Imwepo wani. Ndimwe wani zvimwe, ndimwe wakuru. Ife pano tiri vakuru kabi. So chandina kukumbirani. Kugwengerana ngakumboyeme. Nonkero tazvibva kuti iwepo mwanangu unafana kuenda, unofana kutsvaka kobiri. Hani ndobvi kutaura kutsvaka kobiri, ngaende kuenda korora mwana wako basi. Mwana mbodzi neng'ombe ibodzi, unozvidziva? Handiziva. Hauzvizivi? Mwana mbodzi neng'ombe ibodzi chete. Saka unotadza kutsvaka ng'ombe ibodzi? Ah, inotsvagika. Unotsvaka ng'ombe yako natumari tokufika nato, waenda kwatsabza rako, ndauya korora mwana wangu. Ungaona wabhadhara ng'ombe mwana wako, unohane mvumo yekugara naye. Havasisina kana ne angada kugwenga sei, haachakwani newe wapabva. Hai izvozvo, ha ngakhale kuna mai acho. Iwepo unongotsvaka kakobiri kakoko kambofana mwana xikora khaleo khaleo chakudya padoko, asi mwana anofanira kuuya kumba kuti achiziva kuti ndikuenda kuna baba. Handizvo? Ya, ndizvozvo, but pane alright. Ndipindure inini, ndiuze nekundishava ndidasiyana neyenangu. Ah no, ini handichi munhu. Ndiuze. Ini handichi munhu. Munoona zuro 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 unoyu tine nguva yandinofarisa, ndine nguva yandinosada kutaura hangu nevana. Ndakabva kwandakabva nandauya pamba, takutaura nemwana, takutandara, akataura nyaya dzake dzakataura, ndikamupindura, ndichimupindura semwana. Ini ndinamupindura semwana wangu. Inini ndakamuti unoona Melissa, kutadza kwangu kutadzirana kwedu ini namai wako hakufanira kubata iwewe. Chadini hazvipindi kwaari maane nazvo. Eh, ndakamubvunza ndikati wane makore mangani zvanzi kozve ndosendera chi 14 ndikamuti okay fine handifanira kutaura mashoko awa uri mwana mudiki diki e, inini kutadzirana kwako namai wako hakufanira kubata imimi wana ndikamukanga inini ndikatuka mai wako iwe haufanira kuzitora serious kana kuchisa mwoyo mako tinova tatukana iwe haudini hauchisivi zvikanzi ah, zvimwe zvacho zvinongobhowa so ndikati ano unoona musikana uchiri kukura isu tinoda kuti uende mberi nechii nechikoro uite zvinhu zvako zvinoita kuti urarame e, inini panova ndichikudaidza mhamha wako anondipopotera kuti inini ndinoda kuti iwe uri independent pakati pedu uchienda kuna mai vako ndiko unogara asi ndikakukumbirai kana ndokudaiwa kunoka modini mouya zvamaita kare kare ini handisenzi sekuru ndinorarama nekurima ndo murungu wangu kurima so maybe pavanonge vachifunga nguva yekuti maybe munhu anonge ane mari maybe panguva yachino ndisina so inini chandinoda ndechekuti ava kana wamupa that freedom yekuti acommute kubva uku kuuya uku chandadya kana ndichiya tsvina ikokoko anofanira kuidya manzwa odzokera kuna mai wake asi pakazouya mutauro wekuti nanhasi ndakatadza ndisati inini uyu ane influence yanopa mwana manzwa kwa kwandi kwa uyu kwaari ini ndiri mhandu yake tangwerai nyaya ndeyekuti ka anomuudza kunetsana kwedu kwataiita ngaanyatsa kumubrifira kuti takanetsana so kana ndamutaurira chokwadi ngaanyatsa kumubrifira kuti takanetsana so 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 kusvika uyu wandikuti ndiye baba wako azodai so so kwete kubrifira munhu kuti munhu akaipa asi amutaura chikonzero chekuipa kwangu manzwa chimboyema wakadaro nandi mbuya nkharamba ndiri kutaurwa bvi taura nioti atogona wataura sekuru muchinzwa eh, ndoda kutozivawo kuti baba wakandidhisimisa sei kundiendesa uripazi ndisina kana seni wena baba kwedu apa ah, baba matoko atogona wataura muripo wangu kukuenzanisa nenyausichiziva matogona ndagarira kuda kukuenzanisani ndo nyaya tinotonzwa iwe mazvibva eh ina nditoiziwa kuda kukuenzanisani eh ngawataura ini handisi pakukukanisa iwana mazvibvisisa eh ngawataura ndiri pakukuenzanisani kuti muwirirane tidzi chiri chinoita kuti muwirirane ndiye pari apo pasina uyu mboteteka ndinoda kukupa ini mukana wekuti mutaure pasina uyu manga musingasangani tizve maingoti adziva kwache adziva kwache bzidafananga mungaendapo maputa ari ari kumabhawa uko handiti angasangane namurume tsvakunyengana kwedzwa ribodzi adziva kwake adziva kwake asi pane uyu ndiro pariri kufema iri ntsizve so imwepo munofanira kuziva kuti tinofanira kuti tinopokana asi tina patinadza kumbanira pachinyi pamisoro uri apa tsizve pindani mukati vanhu piyani mukhale apa.